Wakazodini? Ndakambosa muta. Sumuka zvikantora kutsvakira mbuga. Sekuru. Sumuka ikanotora mbuga. So. Vazero mugarira yuko. Kundiya mali. Yafuma lapho. Nazi madzimai akawanda nemapesa akawanda. Uyai apa. Mutape. Nazi mumufamba nevekanye. Nevekanye. Nevapa. Mbuya washa. Mbuya. Wow, ndevapi wakapfeka jujeti. Last time. Takauya navo pa. Oh, last time. Oh, okay, atakuona namba. Tiudze iwe munhu. Takamboti ndaunofunga ka? Ya, ndizvo. Ngazodini. Ndakambosa motora nawo ndovatsvakira pokugara sezvo vanochema kuti vanoda pokugara. Mavatsvakira uko. Tungotsvagawo kuti kwendinga kwanisa kuwana. Kana kuti mari tipe mari tivabhesiti. Vagari kunongopota uchivepo pamudzimai wako. Wakaiwewe unozaniwa. Zero. Haisi ndinozvinzwisisa. Ukawana mukadzi achi ndofira ipapo. Nyangwe vamutsvagara pekugara. Stiri achatsoka kubasa. Machindo nemurume wangu. Zero varume vese unoona vese vari vanhu mahora ese. Vane vakadzi 4, 5, 5. Ya, izvo zvandina kuzviramba. Teerera Zero. Ndini kutaura. Varume vese apa hapana mutsvena. Kana fato yoroma mupikiri asi mutsvena. Kana mufundisi wezayeje asi mutsvena. Uriyepa here varume? Kana vaprofiti vanopfeka nguo chena vasi vatsvene. Ngozi murume ane dzimwe njere dzakasiyana nedzemudzimai. Iwe mukadzi wemunhu akagara zvakashata unotodavira seuchidavira asiri mudzimai wako. Saka iwe dai vanga waruba munhu ndozvinzwisisa period ndoinzwisisa but mazwi akataurwa namai avo ari kuti akahla zvivhitivhiti izvi zvaunoona zvotora zvinozoenda kudare guru. Nhasi waita lucky because kwaifanira kuuya jaji weku-constitutional court najaji weku-high court namamajistrate kweko. Saka umwe wavo ashaikirwa nemurume waizoona zvobuda izvi. Iwe ukaitsvaga nauro kuYouTube unotoiwana yamai yavo unoiwana. Vanototenderwa kaisusu saka hatigoni kurambisa media togona kusungwa. Ale constitution yenyika inototaura kuti varegere vaite zvavano one other time tatine 5 handi vakamboya panapa vachitora nhauro dzakasiyana dzakafanana vari 5 asi vachibva kumamedia houses akasiyana. But tingotandi iwe timbowa kuna iva amai Zero sumukaitiwe watii nhasi Mutape? Watii nhasi? Watii nhasi? Makabhuya mukawirana? Vakataura kuti ndovaka musha wenyu. Ndikati handei mozvitaurira pamberi pedare. Handina unoda kuvaka kupi? Havasati, handisati ndatotaura nokuti iva vasati. Tinovapa isusu. Tinadzo nzvimbo isu. Inini zvese zvakanaka.
ndaitoda padziso ramurigona but uona izvo pamurigona vatogona kutarisa vazero vachiuya pamba pavo torwa maoko varume vazero vadzoka kumusha zvakakosha ivo asi mudzimai avachamudereza rusimo ya ini baba nyaya iripo ndeyekuti mudzimai azirevo kuti handimudi bamudzimai handidika asi kuti matangiro akaita musha wangu nemudzimai uyu handidika tinogona kunge takakanganiswa pokutanga handi ndizvo pokutanga ipapo makanganisirwa apakatarepo kuti pane zvinofanira kuti zvigadzirwe nevakuru but vakuru varikamba vachingotarisa nemeso techingodini techingogwisana chete isu tinongososverwa tingogwisana chete chete ndakafanana namaboi ndiani mambo wako kuchipingi muzukuru wangu chai mwana anobarwa panapa amai vagwenzi vamandevera ndo vatete vababa wangu umama kagwenzi nguye udade wavo wakasiloyeli lavo ukuku uyo mudhala kuvo ukuku wezisapo lese ya yena nguye watwa omudhala vaipasi uyamazve usofia uyu mama kagwenzi vena handi waisechipingi nguye mama kagwenzi inini ndiri pano inini wezero ndiri munyaya tumaika ndoenda newe kuvakuru vako ndovaudza zvokuita kana varegera ndobva nemombe ikoko because iwewe hamungatambudzika kana zvakakaka pana chinhu chisingagadzirike hapana ava nacho vakatizwe namuchimuradza foto ine mudzimai akaenda kunamibhiya ndine vana naye vatatu atiza nevana ngadzonga nevana vachembera maticha mumane zvivana 4 zvanisikaziya ndambota arindakubuza mai vasikufamba sei angari nguva yacho tati vana vatsoviona baba vakumbirorokere vachavenyumudibhatarisa saka hapana singagadzirike zero ndongoona mukadzi achikudara nokuda izvozvo zive izvozvo ndinembo murume heno wandakambotonga panapa akazoshayika uya mazwe rimuhlupeki akaroora mukadzi akaroora mukadzi 1981 akabvisa chumi chepondo chumi chepondo $2 pondo itsvakira iguno shamara akazvara 18 vana yezero 18 woforidziva rume dzakauya dzikazara panapa ndivakadzi tikamuudza ndlovu kwewewe nguva yezero ngwaribe zonanzi mambo ndandisina mari but yaita zveapost gadzira masiti emabhazi ana very chena mhando aitodzikama vana marongwe mabhazi kwendeendomenda masiti boza takamubvunza akatotaura zvinhu zvakawanda vakabudisa macertificate ake apost pano tikamuti aufanwa nzi handogona kubudisa mbudzi mbiri ozvihandira mari kufa 1980 vari kusvikira gore rapera iye akazoshaya gore rapera muna December but isu takamutongaona meme tikati sekuru wacho baba vemudzimai vakazosara vobhadharwa nevana yafa saka iwe zero wagona mudzimai wako unoya nemari masabhuti nawo panapa tokutsvakira stand wogara tona wavaka uzatidi kuti utambudzike munofanira kuchengetana zvakanaka ende musataura musapinza vanhu vakawanda zitereke munauro dzenyu imi muri vaviri baba amwana mugara pasapo amai vakashingana this is a woman material
dai nawana umwe mukadzi wechidiki unoshaka une mutora sure mutora wakadzi wakavimbika ambuya mototsvakazve dada rudzi rumani dada rudzi rwakavimbikawa hai izvozvo nana rudzi rwakavimbika macho kuvimbika kwakakosha eka dai angari ane vana 4-5 vane mutuko yakasiyana but respect iyo yenye matezi marefu ndaiona chechi ndo chechi anamugara dzakasunga ando ozero ya chinoitika ndechekuti kutaura kwamunhu kutaura kwamurita ndiri kunzwisisa chinoitika ndechekuti kwanza anoziva kuruma kwejira anorifuka asi karifuka angazivi kuti unoruma sei but zvazviri kazero ndo zvinogona kuitika muupenyu hatirambi mwana wamai but tongota ndika tikutira kudzosera nyaya mukumenda zvimwe zvinhu zvikanganiswa unoziva here zero kuti hapana vasakanganisa unoziva hapana munhu asikakanganisa rimwe gore vamusika the late vice president vamusika vasangana neni kuchweshi vakaniti mfana ini ndiri zapu yakakwana baba vako iweyo is my best friend neni ndakatamba navo mubhuruwayo ndo vanoziva 6 dzangu ukandoona chiputa fodla kundinywa so then ndichitogaya handiputi fodla ndisikagaya iwe maiguru wako vakamonitiza akaenda kubotswana vanganogara ndikada kutora umwe mukadzi akandivava nyange vaindivava asi vaindivava tini mumba ndakadzuka maiguru vako tikagara ende nanhasi hei handina mukadzi wandoda kufura iwo. He was telling me there's this young brother vakativo zvaonoona vanhu vese kuchwesho vakandoona ini vaona iunify hapana imba yaunoona ine marata isina zvinetso dzimba dzese dzine zvinetso iwewe ndo vakavaviwa nejira but kuti isu sitauya sikazana machira tiri kuya fala pari kuvava ipo papa tikutobvisa chinovava zvakanaka toenderana iwe advantage yavarayazero you are being protected by the court. A customary law court like this inochengeta marriage amai vakaneta iwe wazera usiriwo wakutsiura ukuona chembere waiona ini bvunza kuti ine makore mangani yaunoona ine makumbo 16 85 she's a former teacher andika she's a former teacher within the first schools here zvikoro zvacho zvadi zvaputswa nenguva yehundo. She is a former teacher inzwa tarisaona uyo mudhara uri kumona here wamona unzati vane makore mangani 78 uyu kumona here moyo une miaka mingaki Makamba mama. Mawekata. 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 Miaka kutoka kupangiza mwingine. Kuma 8 na ngatisi. Mando anzisa isero. Yeah. You might have had a lot of problems with his wife. But you never mind, zvaizvozvo kunzvisa kwawakaita iwe kuti mudzimai wangu ndokuvakira une mweya wakupfeka zvakanaka
ndomoyo wechibaba. Masavadha iwa 0. Masavadha akati Mwari murume. Masavadha akati Mwari murume. Sei vakati Mwari murume. Murume apererwi. Murume wese hafani kuperekwa. Anofana kuti nyango zvinetsa zvirwadza usanganisa kunanza. Ndimugora uchanditenda 0. Mai vaiti vava pai tigere. Mama yentoziziva. Unosangana nezvizvi. Mama yenu. Nokuti nevanongane but tiri kuuta ndi ivo vakaramba chiparira handina kuramba pendakatoya 2016 ipapo vakanga varipo aiwa usatsanangura zvakawanda alright pavakauya pavaya 2016 vakazoya nevamwe maini vechidiki vaitovatirana kudondo nemota ndokwavaienda kusango venyaraini vaswe nemutemo kumapurisa kukoti zvikazosatora mukadzi kuisa mupamu nemukadzi. Asi inini nokuziya bhaibheri unotonga ni Mwari handisini ndikati shetorai mukadzi apinde saka ndina kuramba. One uri kuchipinge kustand yangu, one uri kushavari. Ndinovaziva. Vakadzi vazero vari kushure kwako iwe. Anganditaurawo ipapo. Ndivo vaya mwakasiya varipo. Vomotoziva ivavo vese mwakavasiya nofunga munga muchitovaziva kuti varipo. Nezuro maitaura mashoko amama mechitaura mechita muri kuvaona. Nomumba makaramba kupindemo nenyaya yekuti wawana vamwe vakadzi. Nhasi mwakuti ndinovaziva. Kumba kwani? Wakaramba kupinda mumba? Ndakazvitaura last time ndakapona. Agaramba kupinda mumba mako? Yabo ndakagara nyimodhara. Aiwa pati 2005. It's okay. Iwa mai. Abadari ka? Murume uchamunyima bondere because iko zota kutaura zvaiko zvinhu. Zvokumunyima bondere. Terera ndinotaura ndiri mambo kani. Mama asitaura kufungisira. Handina kuvanyima. Aiwa. Aho vanyime? Handina. Ndakavanyima vandibhowa ndauya pano umwe mukadzi. Ipapo ndakarwadziwa. Aiwa chiterera. Kuti nyangwe vakabvisa mubete. Aiwa. Izvozvo ndezvokudhara. Zvokutaura imbuya. Terera kambuya. Ndokutaura fa. Izvo zvikozvoti kuvaka imba yangu yokupusika. Vanhu vakangwara havatarisi zvokumashuzi. Kana makangwara ndosaka hurumende yakaisa inonzi Peace and Reconciliation Commission. Handika reconciliation is a process. Uyu murume ndamuverenga. Inini mukadzi nene akandinyima bore ndishirira ndinotsvaga umwe. Handireki. Ndikuidazve. Ndorarama nei. Ndikuvari here ndiite zvokuputika. Ndidiiko. Muona ndiite sei. Saka tikutaura isu zvinodiwa nevarume. Ndaudza kuti varume vese ava vakadai ava. Vese vanoridisisa bonde kuzvitamba ndosaka uchiona vachita vakazi vakawanda. Saka vanitendero yekuti kana ndichirida nyange ndakubhowa ndipe. Zvenyu zvokuzoudzana zvekumusika nekuzvibhorana zvishandi. Iwo ndo wakuzvikanganisira. Zvaizvozvi murume anofanira kupiwa bonde rake sezvakakodzera. Haagoni kugara newe kumaini kokweya achiti ndomira bonde kuenda kushava nekuzvipingi iwo uriko. Saka wakarira. Iwo 0. Kumba uri kutodzokera nhasi utobikirwa chongwe. Utondifonera nhasi uchapuwa namba dzangu nasekitari. Fonera ndana chongwe ndara. Ndiri kumba kwangu. Mudzimai wangu zvese right. Taakutanga kuvaka kubva ipo pai. Ndewako.
iye handakataura ega akati newo ndizosere umandara handika iye akataura ndosara umandara iwo uchamudzosara umandara wakumudzosera zvinhu zvake tofambisa zvinhu zvakanaka asi ndikukanganisa mbuya ega ndikukanganisa ere baibhuru ega vanofanira kudzokera vagona bhozi vaya kudare dare harizosii utekwa hwese ihwo totaura zvese kuti vanhu vafari 0 vanofanira kuvaka musha stand atoiwana 0 shamusa zvokuita atoiwana ende zvokuchipinga togona kukanzura vanhu vanonetsa vakwenzi vana vangu ka kundoodza zvokuiteni kunogona mufonereko zvinomufana handimona vatete vangu nomufonera handina munhu wese ana mapungu ana vana vepano apa vana chibuwe vana vepano apa ndikasvika uko kuchipinga uko totonga vana mupungu vana vepano ndo madzimambo kuchipinga uko vakaona ini vandombera kuti sasekuru ha mauya ondiradza utekwa wavo nokuti vanhawo but tiri kuti isusu must rebuild love and trust kuvanavo vana vari kupi vakabara vana vari kumbata vasiya kumba vakura sei 0 vakura wana wacho akatowana ndikomana kumusana wese wakomana iwo nemakore mana 41 uchiri kufana iwe uchiri kukwanisa kuzvara unofana kutozvara mumwe mumwe kana vaviri kana 3 chaivo unozvara handiwawa 0 unoseka namunge rugare but tiri kuti 0 you have any problem sata conclude do you have any problem first tiri kuti 0 andika we are monitoring this case zvaizvorisenari we don't want you to have any problem kune maproblems awakambodii awakambowana ndo zvatiri kuda kuita guard against amai ava kana vakamboita problem zvaizvozvi panapo vanotosungwa neivo nehama dzavo vanosungwa indosunga zereni ndakanondondurudza imwe hofori kwamutaro achibowa ikati mapurisa angu atumungorumani tora mombe 10 titsikatopinda muabato mamutare mwe tikatopesa naye isu hatiregerere hatidi izvozvo toda kunyara vanhu amai ava ndavambokukanganisira never mind zvaizvozvi zvanaka because zvakumanitonde nayo funga ndambotaura pokutanga paipanziti nini tinogona kukangana munogona kukanganisirwa navamwe vanhu vakagara pasaidi vechingogwisanisa vakatarisa ndizvo dete zvara vanga varipo ndo vakaputsa imba yangu zvara vangu de vanga varipo ndo vakaputsa imba yangu baba vangu ndo vari kureka kuti vanga vari pana ndo vakaputsa imba yangu zvazvinoita 0 hatichaipedzi nhasi imi mowashedza ndovaudza zvokuita vosaina pasi zvaizvozvi ivi muchenai munodanana munobikirana mogara mese iwewe motsvaga mari yekuti murate zvana movaudza kuti hanzina makwesa kuda kuonai pavari panapa ndiye ndavepo manje hate zvara chivaudza zvokuita kozi pamakanyengana imimi hate zvarangwasipo saka vagoni kupindira kana 0 vachiti ane ave vane mari yavo hapana munhu akurora kupereka indogona kuroorwa nemwana wangu endi anogona kuzondororera moso dzekwamai vake hazana problem handoripo vamwe vakadzi vangu ava kana kwakumusha kwakufila kusava iwo mukadzi wamati auya ana 89 years ndo madzimai angu filapusu singatauri zvekunoku ina mukwasha kumusha kwemwana wangu festival yangu anzondibhadharira ini ari anibhadharira ndotobhadhara iye andobhadhara mhosva dzababa saka 0
iwewe utsvaga mari ati zvanauya kaudza zvikita imi vana maiguru do you have anything to say uyu nhasi imi ndimunonotsvaga jongwe nambouya jongwe ndichadyiwa nazero then andiripo handogona kutopinda mukwekwe nhasi ndomunodle jongwe nemufana wangu tiriko pari nhasi hangu pari nhasi kana tezvara vangu vasati vagadzire chivanhu chavakaita pamudzimai wangu handikwanisi kudini handikwanisi kumboita zvindombomira ndakadera kusvikira baba vadini vagadzirisawo chivanhu chandoziva chiri papi chiri pavana vavo pamwana wavo zero vakoti makuru mufana wavagona izvozvo because nechi iwewe vote concern ndinoziziva iri ndinda munyaya wako usachitsvaga munyaya iwe unosiya nhamba dzaatezvarapa pana secretary ndotaura navo ndowashedza woya panapa inini manje ndakangwarisa inini zero ndine mutype weng'anga kumusara bani ndine 10 guruve ndine 10 kumandaro ndine 5 kuchipinge kuvana kwangu ndine 24 ng'anga yamira amana kona kakwenzai sunu kuti kuharare vana tasu vaya vanobva vana tasu vane mbiri vaya vanouya panapa vana nepura vanouya pano ndogona kuvaunganidza panapa ngoti vakomana risai ngomapa kana uri muzimu urayai mombe tigwe kuti muzimu uchataura kuti ini nemari yangu nemombe dzangu ndinadzo saka huna chekunetseka uri kunetseka nei uona munyaya yakangwara anoda kuti vake kodi munyaya yakangwara kaini anda kuti zero ndipe mari apa iwe unosiya nhamba dzaatezvarapo kana kutofona iwe uripo muri kudiwa kuno kwamambogwisana without fail makaregera tiri kuuya kwagwenzi ikoko kana ndikutumira mapurisa ekwagwenzi varipo wana pasmo iye mupurisa wake komwana wanguzvi zvombonesa pagwero vanouya apa totaura tobhuwa because tiri kutika toda kuvaka zvakaputswa andika ivonavo kana vanga vane mutactic wokushandisa mwana zvotopera apa ataura zvakanaka mukomana ende kana mawa information yake kuti vamwe vanhu vanenge vari maon lookers so vachiti chivanogwa zvichaperera chivano chadii zvopera apa ndopatoda apa saka iwe the police in your court nosiya nhamba dzani dzababa wako apa totaura navo isusu totaura nevanhu vakuru zvakanaka zvakanyorwa zvokuti nyange vane zvavainazvo so kungonotora tino umwe mudhara wedu panapa bishop sabu ananga nenyoka dzake dzainhangira dzairara nevanasikana verudzi wese rwake katakamnyengera zvakanaka pesiradi atorwa nyoka makambowakoezi ndava yemugwagwa kateza ndikuzi vaipo paya zizi tine imwe tinomosaoda apa nonzi mpula kwakune nyoka kune mibobobo kune mugobho kune makudo zvese takatoshedza ng'anga dzikaunganidza tapedza saka tira zvatokundikana zero iwe unoti unenge wakangogara so chete zvikadzirwa wofara handowazviwa iwe bhaibheri tatopedza yako hainyari dikai tatopedza handowawa zero oya so 28 September munopiwa tondiwari zero takutokumendera iwewe uzotiona usati waenda togasa no restand yamai ava nevana vavo vasanova na zvokuchipinge zvazvo kuchipinge iwe utozati vari misha mitatu musha kuno kuzvombe musha kusavare musha kuchipinge ko munhu wechipara anotenderera hapana mukari zvasiyana kane vanhu kwamarange zvazvokuti vanoungana nzvimbo imwe chete no umwe neumwe ngaagare nebindu rake nezvinhu rake ndo zvatoziva isi vana mbuya imi mozonditsvagira mukadzi umwe chete werudzi romwana wakavimbika
vakatapedza zero zvapera ndipei namba good ndaenda dzemafonisa bora hii saka alright next iyapere Jasarai na wina waye kereke patropinda zakasiyana manja. Kereke yako neibi wewe. Ini ziona ndio kereke yangu. Good. Ya waipinda kuvutara ndichitatu nawo ndio pirete ndio kereke yata. Iwe amai good wakona. Zaizozi wewe wakwenda kereke mu. Iva bato 21 kusiona kwa. Aye vanoenda. Vanoenda. Avaenda. Aiwa, imeni munoti baba amwana. Ande kuziona. Kwa makataura ku ande. Mapesa. Kana vasingali madress marifi. Vaida zioni yavo baba. Ini wangu akazi ndofamba nawo masuku kwangu ini. Ndendi navo. Vakapfeka mapfekero angu ini. Ndini baba ka. Unless kana pane vamwe baba vari kuti imi muende kumadress marifi. Andu aiwa zero. Vanoenda kuzioni. Tatopedza nava. Vanoenda kuzioni. So vhiki nouya memunhasa ndi muri panapa. Vhiki nouya kuzioni ndese. Sikira tapedza nawo. Atizoendi baba vashedzwa. Aiwa munoenda iko. Tiva vati kusopinda mumba vashedza baba. Zekaunta siyana nazvo. Ione na murume kana ati andi kuzioni motoinda. Kana nhasi akati muchibva pano andi kuzioni motoinda. Izvo zvandiendi handina hembe zvekuvhara chino chavo Tengwa hembe mali. chiraiti vakatenga. Oiro dresa vakapfeka rekuziona riende. Roenda kuzioni. Saka chikundi chambisa Aiwa. Vanototenga zvokuti vazive kuti taamai nababa. Ndinotozvidawo Hazina basa. Imene memuchata nemubhedha problem. wokutowatapo. Hazina problem. Reconciliation is a process. Iwe. Uzotaura nemunun'una wako. Uyu ndiye anozviputsira imba yake ega. Hatidi mukazi anotonga maningi kai. Isusu padare panapa titodi izvozvo atitodi. Mukadzi ngaanga ari pasi pane. Pababa. Pababa. Wandozviziva. Baba zvavanotaura nyanga wakati ngativate pasi mubhedha chatenga ndizvozvo. Asi ndakashamawo here. Zvaiwa akozoma akapfeka ka. Dzadziti ngavatenge dzavo. Vantenga. Vakatosvita izvozvo kwasipa kotenga hembe nebhutsu. Vachatenga. Ngavatenga. Imimi basikaneni. Ngotaura nemwana. Kuzuru akana kutonga suwa nchandi. Nandonge nemukadzi walandela. Kusukutonga baba. Yes. utoro pamwe No. nduna mai ava vakati muruva wavo vanomuda last Exactly. vakati inini ndine makore handina mumwe murume nhasi ndakushamisika ikuzvivakutanga kuisa chivefake mugombo vakuisa zvimwe zvino vakati murume wangu ndinomuda ndine 23 years ndisina kumbosangana neumwe murume saka iye ngaende kane terera amai avakuudzwa nedare zvekuita nenhumbi dzavo dzavakapfeka kuzioni ale ndori kutaura vakaregerwa vasuwa nedare dzavo dzavakatenga kana ikorokoza kana kupi ndo dzavanotanga kupfeka vachienda nemurume murume akati ndauya handika mumagombezi vavo vari kuti ndavo vanorara ipapo mubhedha uchauya because tiri kutaura zvereconciliation isusu mambuya momuudza zvakanaka muzukuru inyuyi hanini zvakanaka kutaura hakuvake misha kutaura varume vese ava hainokanitaurisa anditori kuona kana fesi yako opo maerobhoni anotonisekerera inini yakanaka sikatauri anongoti akaburisa saka soutoona taurai but tikutaura kuvaka amai avani vati murume wavanomunda vakataura vakati uyu zero kana asandide kaandidzosera umanda zero is a gentleman adzoka ndoda kuvakira mudzimai wangu pakudi is a gentleman dei vamwe vari mandere zesu isu tatorama isu mandere totorama totorudza matema nemapemba kuti tionesana vera tione kana tsvimbo iyi inotorwa munhu iyi but tiri kudhanika tikutaya kuvaka imba yava zvaizvozvi iye vanoziva zvakambotadzira murume kana kuri kutaurisa kana kuri kutuka
She must abstain from that. Terera, I am not already. I don't know what I'm Murudo Taurao. Saka sorry ndaenda kuvhunza nekuti ndine kwangu kwandobva kuretu ndobva Mozambique. Saka ndakaita zvekufonera kuti paina kunodiwa mbuya kunodiwa atete vasara ngoti vanorwara vaida vatoya hanzvadzi yababa. Saka panonzi panouyiwa apa ini ndinenge ndiripo zvere komgatazane ndimbuya vacho zvekuMozambique ndezvenyizvi. Murutaura zvekuMozambique munofana kuuya pano panapa wotsvaga mari yekugadzira memwana muri kuiona yakamhashika. Tsanda kuti chokuti izvozvo izvi handiti uyu wakati handifonera kuti munodiwa ndaitoda kuenda kuchechi chimoyo ndakamanikidza kuti nditouya kunoko nemari yekukwereta izvozvo izvi ndotoda kuti vatonipa mari yekudzoka pachenyu ngakuirana mari yekudzoka saka vanozodipa zvere mari yekuti ndidzoke zvingu ndoutora chikwanyika noonesana kati vazukuru venyeri imi munofana kungwaradhindisa passport kuya kunoko ndakatodhindisa passport. Tererai kambuya imi tererai ndisa nekusadhindisa uyu kana ari muzukuru wenyu chaiye andika tererai imafana kumira naye toda kuvaka zvakapudzika. 1 toda kuti vana vake andika vafare kana mai nababa vakuirana. 2 iye afare murume afare murume kana maverengana yake ipenga murume ndakatopa mutaurira gore rapera ndasvika murume uyu murume uyu ya ndosaka uchiona masabata achiti mwari murume ndova mukadzi dining nderimwe mune chirumu vanopika sadza uyu une stofu murume kuti abikire pastofu yemukadzi hazviiti unoenda kobasa moto panze ozvibikira orya mukadzi oya obikawo rake sadza orya ini ndakasvikepo ndikati naye kurarama kwakadai muri kurarama here? Ndozvatiri kuramba. Muri kudzidzisa vana venyu zvakadini ngekuti vana ava vakura. Saka vana venyu vanodzidzei pamuri imimi vanhu vaviri. Ndikamubvunza mukuru wangu wechirume uya story popi ndakasara nditi waikodi mukazi anoda ndikati iwewe wanokomenta maningi kakufura murume wake hako musha wogara akati musha wandikauvaka ndinoti ndewani ndikati ndewako zvene vana vako nemukadzi wako akati hei apapo mbuya handingazvikwanisi chikwambo chauya mumusha ndikati chikwambo chauya mumusha kuti chibve unovaka musha une vana vako vakomana 2 vakomana ava voda kutoroora saka iwewe unovaka musha wako wotora mukadzi wako wakanyarara wosvika kuti mai mwana pamba pekugara ndeapa iyi kicheni imba yakurarezamurikutaura mbuya zvakanaka ese wakaramba zvaizvozvi mbuya auya zero zoraita lake awana dare rino nhasi risiku mwedzi iri rinoenda mumwedzi kana mamusa iri rinoenda mumwedzi iri dare rinoenda mumwedzi nhasi awana dare rakatambarara masabhuku ese ndoda kukuverengana kuti muone 1 2 3 uyu ndiye dzimeni ndara ndo baba wangu kubara 4 5 6 uyu ndiye dzimeni mukoma wangu 7 uyu ndiye dzimeni mwana wangu mwana wangu 8 uyu ndiye dzimeni uyu ndine 4 maheadmen panapa ne 8 masabhuku maheadmen ndo masadunka mai vamiriri vamamba kumatunhu vanotori masabhuku yani 40 uyu yani 50 uyu yani 50 uyu yani 50 vauye kudarira mambo ndo vari kutonga ini ndinengozingurova chete iwa ino ndingangokusiyai panapa chete ine maitire muzukuru yenyu unogona kutosiya mombe isu toda kuvaka uyu zvaizvozvi 0 ataura 0 tatopedza naye stendi tatomupa 0 changowirirana naye chete inotoripo stendi yake nevana chatongoda chete ndechekuti amai avo vamboterere murume iko zvino vaite munhu kwai ivo vanozviziva zvavakatadzirichi murume hapana murume akangotaura kuti ndiri kurumwa nesikidzi
urumani tsikidzi urumani kozi kubvepi kwautsikidzi imugere muri vaviri kureva kuti umwe anenge achivava umwe saka want to correct that imi baba wake chii chenyu mukwasha wangu kuti mukwasha wenyu unoudza murume wenyu ataura nechi mukwasha because uyu ane discomfort yatora kuhwa kana musi wacho ati zvaravauya anongotaura politely zero kuti ini handisi kufara abcd kana pane chivanhu makuru kuoto musha wechivanhu uyu uyu musha wechivanhu uyu kana ane zvaakaita ati zvara vake tinovaunganidza vakomana kana nemi munosekerera tokanidza vakomana imi kana toziita aisatharisi kundiwanika tinokusecha kukusecha kana une nyoka muchiuno inotodonha padare vana hatina basa nazo because tichitaka kumenda relationship kuti ende mberi ndozvatoda saka imi munotaura naye muzukuru wenyu uyu ataura zvake zero tatopedza naye zero imi motombonomenda zvive zvokuti akatenga sutu yake nemari yekorokoza rakatengerwa nevana anotoenda kuziva nesutu yake iyoyo yadiwa nemurume vakamufimba pakutanga ndiye ari kutaura uyu mukomana haana kutaura zvakanyanya kushata kani hana uyu naura dzaataura dzakanaka and isusu also uploading but we are in the blame of this lady because havafani kuraisa voice voita comment mamacomments ari unorthodox asiwo no vakazi vese vanofana kuva pasi pevarume pasi kana vava pasi pevarume makoroti tawirirani tavanhu vamwe chete tako vakachienda mberi because mukadzi akanyanya kutaura mangwana they will never plan naku baba vakauya nemari mumba they will never plan iye ari vahosi zvokuti uyo akambozofimba akati varume vese ndataura wani kuti mahuri aya ndataura ane lake zvikuru zvakadai wakatanga varume vari kutambudzika ngekutanga vedu wedu izvozvizvi wotopinda mumba kutondotanga zvicha exactly siti makore aya ndandivapindure mbuya ndokupindura ndichiti tarisai kuti mukwasha wenyu ndiye akazoizwa vatete kuperekedza mukadzi kupi kumurume chivanhu here aiwa zviro kazitikasi izvozvo zvakaita kuti aiwa azari basa rese plasi vaida mari vakati ndoperekedza kuti haabvisirwe mari kuti mwana wangu wabara hazvina basa pani zero isusu taakukorekta mamistakes api kana iri mushonga zero iwe mushonga bvunza isu hamuzivi imi mushonga hazvikuti seza nomanyasana hamuzivi maita vana vadiki bvunza isu isusu tokutaura zvemushonga kana kutaura zvemushonga tokuudza haitokanana nemushonga mazimambo akawanda vane ngundu dzavo wazva dzekuti ukatarisa so kana newe uritarisa pasi fesi yandigona kutarisana nayo kana vapinda pazvinhu zvavo but isusu kuti ande toda kubatsira iwe zero naiye kusvo nevanhu ndiye akativinga panapa isu hativingi vanhu kazi tivingi vanhu isu tatakazvigarira nika but imati pabasa rekukubatsirai kuti imba nyidi nake yevakike ndozvazvizvo saka ndofunga tapedza handingambotauriwe aiwe unozotaurisa aiwa handitaurisi ndoda kuti muhwewo handiti ya 21 years takagara hazvine basa rero aiwazve 21 years ndakazvigarira ndisina isho ndinayo zvebasa rei saka patinotosvika totobikirana jongwe nhasi here kana kuti mangwana tomboendako zemenwa hazviite here amadhara mama uyakhuluma uyataura ndinotaura ya kana uchitaura apo nuona takadai atochembera tikaverenga makore acho manamba unopinda muningirikiri zveza munosangana asai bababa
nyangwe singaziwa zimenya dzake ndiri kumukomenta kuti murume kubhaibheri zviriko mubhaibheri kuti murume anokwanisa kuwana 10 kana kuti 20 mai musiye apa nyangwe dzazvadidzo munoverenga makore iwawo imi munosala nevana hatibvunzi zveropa zero iwe vana nemukadzi wako epinda mari chokocha ngarimbotaura vari kudzadzise pavakataura pokutanga izoona imba ichizokororo kuvakika ichizokororo kurarika jira rikororo kufukika ndo mawedha vari kutaura iwaya muri kunza vari kutaura handichapindi newo mujira kuti wane chenyika saka ndichakwanisa kupinda newo mujira handii ndizvo ndichobva ndati ano hapana kushata ndo pandakabva ndasiyawo jira racho ipapo rikati ajira ngatisiyanei naro kana zvadi zvaramba zvejira ngatizvisiye nhasi vari kudzoka zvepapi ipapo zvorivo ndofanika kuti kokorodza mhuri yese yese toyatodini zero. Yes, mamfura. Right. Ndofunga pano panenge pari kuti netsei baba vazero namai zero. Ini ndingada kutanga nekuisa mubvunzo kuti pari zvino muchiuya sekuya kwamuri kuita kudai. Imi muri kumborarama sei? Muri mose pamba here? Muri kubikirana chikafu here? Pamwe chete nekunyadze bonde. Ndo pane rift yacho ka. Ngi mamvura unoraiti gara pasunzwe. Mama ni matsiza mbere ngedani ngati murume ni muda nde wangu pro tina tiki zokuti anzi ropa ichi uya pfuma ya tinzima wati muzima wako no mundani asi ma previous andi andogadziriso tezvara ime musanya kuomesa moyo munhu anonzi vahosi munhu anofanira kuva nemoyo wokurera vahosi vakafanana nambuya unoziva zvinoita nambuya ava vanotora mwana wemwanasikana mwana wemwanakomana mwana wemwanasikana akangozvariswawo sina baba vanotora nyakanyaka yeorero avaisi avapatsanuri kuti mwana waRonika waakazvariswa nemagandanga nenguva yewindo asi vanongocheketa saka imimi musatarisa zvakawanda idai murume wenyu sepakutanga mazuva enyu edare rapera haafaniri kusiyana nhasi kunge muno munhu waanokuudzirai uyu murume uyu is a man. Varume vese vakasiyana, moyo wavo wakasiyana newazero. Wakasiyana. Ndofunga munhu akangoita moyo chete uri nani wakafanana newazero ndibaba aloita. Vatongoziva kuti amai Lloyd vagara iko zvino Lloyd atone 37 years. Andika maybe naganye wenyangori ruri ana hadi kuita chipari anonyebetsera kuita musavata asashi modoro andika nana baba atinasha uyu ndiwe chipari vusumuza madzimai ake matatu mumwe akatoshaya ake asanawo kunana nafata kunana impress kunana square anawo madzimai anawo but tirungoti imimi tera chinwani murume kana ati mudzimai wangu it's been long, let's forget about the rift. Ndozvaataura kodza pana murume anogona kuvakira musha musina kuregererana, but he is forgiven you. Zomusha kuti chipinge forget chipinge iwo watoo kushombe kuno
amambo kwesera takupa stand ogara achavaka uyu zvinhu zvakachipa jecha riripo zvese zviripo movaka mogara things zvokuti baba wako chichi forget uyu nhasi nyama dzikavava andopinda zvako zveropa haende zvako zvatitori kuzviwa kana nesu ende zvaarati zvara pamakapfimbana pamakadanana zero paakaona chimandana akanga asina baba wake ivo vanga vasina baba wako kana mai vako makangoona na mwiri vaviri andika ropa renyu rikadi rikadavirirana saka makasvika pakuzvara vana vakomana vaviri saka tiri kuhwa zvekuti azi ropa hai zveropa izvi komunoshanda kuneshaizganzerei mushanda wachipatara muri kumeizokafia uda kutarisa ropa muri veiko imimi muri maneseidi muri veiko muri vananyamukuta kuhwa izvozvo mazviwa zvese izvozvo zvekuti ate zvara takavamirira isu tikutomenda nyaya yenyu vandowa zero takavamirira tikudii tikumenda iwewe nhasi mufana wangu nyama dzarwadza ida kudzimai handi munogara mugara mese tomuudza kuti mambo vati nhasi ndakara ndiri baba panapa matopedza hatiri kuhwa mastori akawanda wanda anokanganisa zvatiri kuumba ipiramidi kai exactly exactly murume abikirwa kwete kuti munhu anobika ega umwe anobika charakanaka is a very good guy uyu ndakahwa nhengi mamusingazizivi ndakahwa nanabhanda nanadliwa akuti mukomana uya hatidi naye titori neumwe mufana anozanisa bhokoya anozigara nwako anti pane mupurisa wakwamake anomuziva akatiudza kuti is a very good guy, very open, transparent, very caring, very good advice. So we don't want to kill his status. Imimi ndaye munogara zvakanaka zero. Gara zvakanaka nemudzimai wako. Naiwe mudzimai, gara zvakanaka nemurume. Uchaona Mwari wauri kutaura kuti toda mata Mwari. Anofara. Moenda kuchachimesa kuziva naye. Mfana uyatonga imwe itoimba nemvura mese naye. Zvana maini naye zviprimary ka vana maini vagara havana basa kana maini. Unoruza maini basa ne. Vakamboona mambo zvigara nemwana wakamaini. Vazotere wamutorerei apa. Ndiwe. Emi manditi ndimi vahosire. Maini wamutorerei zvese kubva kwamuri. Iwo unotopenga iwo ungakuwa maini wamutorerei koyo vakauirei iwo uripo kutokuteerera zero utongairo apana nyaya baba vanga vatobva vatobhuya chokwadi kuti ini ndinokaenda Mozambique ndine rakazara aiwa ataura chokwadi zemeni mbuya tosvika mbuya uyu ataura chokwadi zero zemeni ima hamuzivi kuti ari kwarume hamusi murume kaini hamuna mukadzi wechimeni teererai zvatikutaura ataura chokwadi uyu zero tatopedza naye uyu tatohwa zvaataura zvese saka izvozvo chedani zvakakosha imi munoumbiridza muzukuru handi muripo mawa maiguru mawa ndatotoda kutoramba wakadza vandambochiva unofanira kuita zvakanaka andika sepakutanga kuenda mberi zero ayapera yapera toonana musi wa 27 musi wa 28 kune chance avakomanzini